Pane nyaya iri kunetsa panapa iri kunzi Chamisa akaramba mari yeZANU-PF yaanga akaofwa. Nyaya iyi ndiri kusangana nayo kunyorwa paZim Eye newspaper vakataura kuti pane post iri kutenderera on Twitter. So ndobva ndatanga kuona nyaya yacho, ndobva ndazotera kuTwitter kuti ndinyatsonoitsvaga post here. So pari kunzi Chamisa cannot be available as a national leader. He can only be available as a partisan, partless leader. The reason is simple. He turned down the offer of the opposition in parliament itself in elevated national status. Zvimwe zvese rangova drama zvaro, you see. Ndo nyaya iri panapa. Pari kunzi iye akaramba offer yanga apuwa kubva kuZANU-PF kuti saka unofanira kupinda as a opposition leader. Arikunzi akanoisiya. But panyaya iyoyo mabudiriro ari kuita pane mumwe ari kubudikira ari kutorambirana nazvo zvekunzi akaramba offer iyoyo chinchichi and stuff. Saka hapana paanozobudikira ari kutaura kuti did he qualify to be leader of opposition in parliament? Yet he was not a member of parliament. You must be an MP to qualify for the post. Otherwise, he didn't turn it down. The party appointed Tabita Khumalo because Chamisa was not a member of parliament. So parikonzi iwewe kuti unge urimo unofanira kunge uri MP wobva uzonzi leader of opposition mu parliament imomo ndokuti unge qualify. But nyaya dzimatauriro dziri kuitwa ndopari kuzonzi chigaro cho chaida kuofka kwaari nebackdoor ndobva azoramba aida kunzi iwewe uite leader. Ndopari kuti no, hazvisirizvo, unofanirwa kunge uri leader uri MP kuti uzokwanisa kuva leader. Ndosaka pakazoswa Tabita Khumalo ipapo kuti ave leader weopposition mu parliament. Ameno muri Zimbabwe muri kuionawo sei nyaya iyi irimo mudariro iri kupisa. Tell me what you think in the comment section.